God bless our food we eat. Amen. I could have killed a lot. Zvakanga zviserehese kuti tidze tadyawo breakfast nechizi yotonyemenana tinotamboswera tiri busy namagrizi life yacho haisi easy. Ndakuekita kometi kana wada auka havarambi zvemaepisode kana tikati ngate zvemaadvert nekuchagoramba unavo chete ndakuekita kometi kana wada auka havarambi zvemaepisode kana tikati ngate zvemaadvert nekuchagoramba unai chete naauka tinoenda kumberi hatimbofeta kadzoka kumashure payoutube pafacebook notiwana tiripo auka ndemunhu wana nondigonera ndiye futi munhu wana nondiitira abvunza trigger abvunza kingsley.